On them, your team man, Ascaliente, Osabas, hey, Gangsta Legion, 2/1, 45 again, anywhere you there, hey, Fast Mundini, Andi Chikavuche Mapini, Trust Mundini. Ukawasira maruno tsoka varoza wini tukurana fast tarira dust simbine rust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest turana fast tarira rust simbine dust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest auze kuti speedometer bonopo speedometer bonopo kufambira kutopu chopu yemeno chani asaka neswidzi yebhugati avandibate chenyafari mugoti reka vaprate ine ari matsaga chimboti handimakwate ndenhati mani tsvagagauro zishate tukurana fast tarira dust simbine rust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest turana fast tarira rust simbine dust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest emnochan kurana fast aiwanda vaudza kuti panobuda dust ukangondisaisa unoita rust nekuti mari ndoyandoda ndingatokuputsa chest ingoripfirarira wandiona ndichibudikira kana pabira avanhu vese vondiunganira pabuda ngauro ndo pandoterera emnochan vaudze timani tukurana fast tarira dust simbine rust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest turana fast tarira rust simbine dust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest so me say ha a Gangsta Legion 2/1 I be your 45 again Staliente Osabas kick them off. You know when me top class track them fi know this. Me say sicker than the floor. Tukurana fast tarira dust simbine rust vachimanya north ndimanya west ndimanje vachaputika chest tukurana fast vachimanya north ndimanya west Tem ndovasiya vatama so dust nekuti izo ndovaputisa chest.